ngadari basi pamusoro namai yangu ayekuti tivhedare zvepamutemo tichingamidza chakamira maoko kusvika kwavaita setsika dzedu dzechivanhu tafundirai vana baba tiuchire kaveru mashure mangu tiuchire vana maitidza kuya tinotonga vanhu kugara titoona kuti kuramba zvake mhosva akaita sei akaita kuramba zvake upombwe akaita vanhu bavo vakawanda pamura asi anobatwa achiba ndiye mbavha vanhu uye vakawanda anobatwa achipomba ndiye mhombo kunzwisana ilanguage dzakasiyana siyana koya kuroorana kuno mwana wakugara mukadzi mukaroorana ninge iri jeri mumba hamugara unge maramba isi anondibva pazikanwa kuti mukadzi ndoupi panozikana kuti musi wokuenzera kuti mukadzi ndoupi kana kuzoona mwana mimba ndopakuzikana kuti zvakadai izvo kufanira kuzvinzwisa izvozvo saka vanhu teedzerai tsika dzedu dzerudzi rwedu rwechitema tisi mabritish toita zvakanaka vanhu ngatigarei zvakanaka tichiita zvakanaka ndipei nyaya yatoni nokukumbidza kuti vana vakandimhangarira kuna mambo vakatanga kundimhangarira kwamambo vasati vataura ivakokorodzana kuti tikuda kufamba vakokorodzana vakaenda kwavakaenda vakadzoka vakaenda futi kwechituru vakadzoka kwechitiri ndopavakazoya kuneni vati toda kuti famba tikafamba washuwa tisati taakufamba vasvika kumba kwangu zvikanzi toda kufamba katoenda kuti vaningina zvikanzi tinokwa tiri kuziva tikati oraiti vakaita kutuma vana vadi tikati aendai mawaudza vauye kuno ndinokwa ndiri kuziva tiende takazoya riri kumanisokutanga vakatopaka zvokuti kana masimbiri atikaita ndafanira kunge ndikatorowa kuti dai pasina sekurava uno ndiwo vakanyaya nokuti ndikaanda tiendei kwandiri kuita andiri kuziva saka tikazoenda kwavaida tikasvika kuve munhu akataura zvaaitaura hapana akabatwa asi zvairatidza kuti vano zvavakaenda komuita sekomufita kana tsaranguro dzacho dzaiva nhema saka tobva tadzoka kumba tikatavano zvinhu zvikasvika kurwere hwapamba pangu pakacheriwa pakaisiwa zvakaisiwa zvikanzi hasati apedza tikaenda ukaponda ndotodza kuti tsananguro dzake dzakava dzichinzwisisika kubatanidza nomwe wekuvadzidzi vakanga abotichibatsira tese changobva kuviga mukomana akashayanana tikaona kuti tsananguro dziri kuita dziri kufambidzana ndokuchinzi vakatsanangura nouyo uyo akati panoda kubvisa pfumo nderikupa kuti munyongane mupesani tikati shuwa pfumo riripo ende baba wedu vaizvitaura nozvavo tirikawana munhu warinokuvadza anotofa shuwa riripo anzora kubviswa riri kukangaisa musha tikati ndapana uyo ukaponda akati aiwa imi musi wechipiri muuye titase tishedze mhepo kana mhepo iri kukangaisa musha menyu taure yega mese muchinzi katavera akona saka tisati tasvika ipapo manozuru vakauya vakomana zvetoda vakaenda kana kun'anga kana muprofita ndakutoona tisati tabatsirwa novayaya vaakuchida kuita zvinhu saka ndikutadza kunzwisa kuti tirikufambidzana sei tafanira kutanga tapedza vanhu vanoda kutibatsira vachibvisa zviripo kana achigona kubvisa kana mhepo ichitaura kuti pari kunyongana ndopapa topedza ezvino pano urongwa kunzi pabviso ende 2 ndikatsanangura ichiti pambo pangu hapafaniri kugoya n'anga hapafaniri kuya n'anga sezvakamboita umwe mwana wangu akatora n'anga ikauya pamba pangu ikaita zvayakaita saka izvino kana kakugara ndotoona kuti zvokuunza n'anga pamba n'anga haibatsire inogona kusiya bvisa kana kureva nhema chirasa mari pasiri saka ita tifundiza kuti kufamba kumapropostoli kwakanaka saka asi kumwe kutsanangura achatsanangura ndouyu next one zvokupunziwa izvo zvino muromo umwe wamuchato angagone kunge anotsinhira mashoko angu ndouyu next one musoro inofunga inini ndinogara kushamba
ndimutedzeruwa ndonzirupeni kanyawo ndogara kushamba saka mazuva ese vaichimbonditora kana vanditora pepe ndovabvunza kuti konkoma mawashedze vanoziva here vachiti hatapasanawo tofamba ivo vasipo ngoma timbofamba vasipo vobva vapedzava kuti haa vatifeka vanhu vachivatifeka vanhu vachipera vanhu vachipfeka right. Saka ndikaona kuti rwendo runo ndikabva ndaona vandifonera futi ndobva ndauya vandavabvunza kuti mukoma wakuziva here zvikanzi haatogona kuzovabata pa10:10. Saka vaiti tisvikire kumukomana mudiki ndobva taisvikira. Saka nyaya inetsa ikoko ndeyekuti vaitanga vafamba vatuma vanhu vashomana yofamba ndozvikandinetsa wofamba woenda una muprofita uyu wotaurira zvavanotaurira wozoiti fambe tiendeko. Saka ndikaona chisofi icho ndikazoona kuti zvinhu zvinonetsa mai ndobva ndaona ndazonzwa mumwe mukomana akutaura kuti ndakatogadzira matemu 3 yokupunza inini namukomana ndisitiri kunzwa varoni tikuuraya vanhu. Tino matemu 3 andikagadzira. Chekutanga changamirira gaitangire kumavavo ndinonzi chakanetsa chiunza. Chinhu chokutanga changamire pakatangira nawo yekuti tiite zvekufamba. Ndinovimba kuti mufamily medu tine mitumbi inokwana kuita 4 yataviga within 1 year. Gore rimwe chete takaviga mitumbi 4. Saka chakaitika ndechekuti pataviga mukomana wokupedzisira akashaya mai manje ane nyaradzo inouya tisati tatoita izvozvo takashedza takubvunza ndichibvunza ini chokutanga chakaita kuti tiunganidza ndichibvunza mukomana achirwara tiri kubhindira hospital. Ndakafonera mukoma wandafonerwawo nevakoma wake mukomana yenyakufa mwana wamukoma ndiri kubhindura ndakati mukoma mazvinzvere kuti mwana akutasi akurwara zvikanzi munondida kana mapa matambudziko asi kana pakanaka muite se hamundide. Ndikati aiwa kamukoma zvematambudziko tinozotaura izvo kana tapedza kurwara kuri kuita mwana. Imi muri kupi? Zvikati ndiri kwamasempura. Ndikati pamasempura padhuze chiuyai nepabhindira hospital muone mukomana. Mukoma wakapindura mhinduro yekuti inini handiuyeko kana akafa handina basa naye handina help yandinomupa ende haazi mwana wangu. Mashoko ayo ndiye anova akazondipawo ndizouya kuna mukoma ndikati naye mukoma imi muda kuti mutiudze kuti vana venyu chaivo chaivo imimi ndevapi kuti tizive kuti ava havazi venyu ava ndovenyu ndo hama dzedu. Mukoma wakakumbira vakati ipapo ndakatadza kuita se kutaura. Ndikati right muri kuona sei mafiri atiri kuita mumusha medu imi ndimi vakuru inini muri kuona sei mafiri atiri kuita. Vakati zvinoda kuti tifambe. Chokutanga anofunga apa takambogara pasi vakati munhu ane chechi yake anonamata ina handidi kuti munhu unzire maprofita ekungotsvuku kana uri kwaedha nokuti vanozoita zvehuko vanozodii. Munhu ane chechi yake. Ini ndinoenda kumasuwo changamire ndiri mudzidzi saka ndida kutanga taenda kuvadzidzi kwako iwe namukoma. Ndikati no hapana chakaita. Vakati pane mumwe mudzidzi watinoziva ndivava vakati anonzi Oshineka anogara pamhiri pamadziva. Ndikati aiwa kana imi muchiti muri kuda kuenda handei sokuti ndezvemhuri tese. Tofunga takasvika ipapo takashandirwa takabatsirwa. Mukoma wayo wakatsanangurwa nyaya yekunzi sei iwe uchimuka uchienda kumakuva uchiomberera pamakuva anodziganya upfu ndiani. Vakashedzwa nezita ravanga vasingazivikanwi nemunhu iye ndo first pekutanga takashandirwa vakapiwa munamato vanhu vakanoshandisa munamato yaishandisa akanzi iwe ndokuti kana ushandisa munamato udzoke naye. Isu takanga taasisipo papo indogara kushamba ndadzokerawo kumba. Ndakazonzwa unzi mukoma vakazoshedza naasekuru vavo vari apa sekuru Mandemba ndaasekuru vavo vavakati asekuru uyai
tifambe tiri pamwe chete vakomana vanoda kundipunza. Asi zviri kundinetsa muromo wekuti kupunza uku ndoda kuti mundibvunzirewo vedare kuti pane here wani muromo wawakambotsanangurirawo nzi da kukupunza kana kuti pawakambobatwa kora mukufamba kwese kwataita. Nokuti kufamba kwatiri kuita kuchangamire kunotori nemutemo, kunotori nemumwe weda akatoya kwamuri akakutsanangurira tsananguro dzekuti toda kufamba semusha mukoma vatakavataura kuti tifambei havabvumi. Ava vari kutoshamisika navo ava nhasi mukoma vari kutaura zvekuti vanondishedza vasingaudze mukoma. Ivava vakubuda kwavakaita mumatiri isusu mugurupu matiri. Ivava vaitenga vasingatowirirana, infact havawirirana mukoma kutowirirana ndine zuro manheru kutotanga kuwirirana. Vachisvika kuno kwaMushowani vaisvikira kumunin'ina wedu anogara padongo papaba vedu isisu aganya upfu baba vakashaya. Ndo patinosvikira tese handiti tosuma mukoma wamashoko. Hapana patinomboita mashoko tisingavasuma mukoma. Tafunga kuti tiite zvakati sekuwirirana kwatikaita kuye toda kuti tifambe kwakawanda tione kuti zvii zviri kuitika kana iri ngozi ichida kuripwa titese tiripe. Nokuti mafire akadai kuti pagore tinoiga vanhu 4 gore rimwe chete zvakanaka here takutonyara kana kuva tiri kugara kumapurazi kunze kwaganya upfu kwaenda kunhamo kumadziva kwaganya upfu kwaenda kunhamo waenda kunyaradzo. Toita sei ava nezura kuti vazotiza vazobuda kumba manheru vachinda kuenda kwamukoma. Isu tabudawo pamba kumba kwatandikagara taendawo kumashops kukipa. Vakabuda vakaenda kunoudza mukoma kuti mukoma vana vari kuronga zvekuti vaende kun'anga vada kuuraya isisu. Hameno kuti kun'anga nofunga munoziva changamire panoungana vanhu vamwe vanenge vachitaura vamwe vataura kuti isu kana zvanetsa zvamaprofita toendawo kun'anga iko kuti zviri musha zvitese zvipere. Asi hapana pakamboendwa kun'anga, taenda kumaprofita. Nofunga nezviro takauya tichitsanangurira mukoma kuti mukoma takaenda kumuprofita sezvo makataura kuti zvinhu zviri kuonekwa zviri musha mai zvinoda kuti zvibviswe. Saka takaenda kunotsvaga muprofita watakanotsvaga ari kuda kuti auye abvise. Vakataura kuti ayo hazvichaita asi tatawirirana pamwe chete sokuti vedare kana kutaura kwandiri kuita vese vakamira vanopupura kana pane vanonyatsoziva kuwirirana kwatikata namukoma vachitaura kuti tsvagai anobvisa ini ndinobvisa mari yacho ndinobhadhara ndinoenda kumurungu wangu andiri kushanda nopiwa mari toita se tobhadhara zvinhu zvibviswe nokuti zvanetsa kuramba zvichitaura. Saka sitaenda kakutsanangura kwangu aita mukoma kuti tsvagai vanobvisa tsvagai vanobvisa. Ava ndipo vakasimuka vachitendera kuenda kumakuwa masikati machena. Zvikanzi tiri kuenda kumakuwa kuona kuti vanin'ina vakomana 2 vakafa ndakanga ndisipo. Saka mukazonditi pamwe hamene zvandaenda kunoita kumakuwa. Asi vakomana avo vakafa, mumwe wacho akafa 2007 mumwe wacho akafa 2009. Hanzi vakavigwa ndisipo asi pamanyaradzo yavo vatikatamba takanga tinavo vatori nezvitumba zvavakatopiwa zvavakomana vakafa ivo panyaradzo. Asi unonzwa munhu achitaura kuti ndaenda uko kunoona mukazoti pamwe hambana nokuti vakomana vakavigwa ndisipo ndokutaura kuva. Saka takuvabvunza nezviro kuti kwenyu mukoma munoti vakomana vakavigwa musipo sei? Imimi makanga muripo pachinyaradzo zvinyaradzo vakomana avo vese makatopiwawo kana zvitumba zvavakomana vakafa munotori nazvo. Komozoti imimi vakavigwa sei musipo panyaradzo anditi vanhu vanoenda kunoona guwa. Koima hamuna kuenda kunoona kuguwa kuti muzoona kuti apa ndipo pakavigwa munin'ina wangu. Uyezve pese patinofamba tichiuya tichiungana mamwe matare ese emadzirufu ese atinoita munotadza here kuenda kunoona paguwa pacho, panorambidzwa here kuenda kunoona kuti muzoona nhasi nekuti tagara pasi takuti toda kufambira nyaya yezviri kuitika. Ndopavana kupindura ndipo vakabva vati nini sadza handichatonja tiri kwatanga tiri komunin'ina mudiki kwete kwamukoma ndokwatanga tikaungana tese tatsiri kwamukoma. Ndopavakabuda nezviro manheru ndobva ndakuenda kwamukoma. Saka kwamukoma ndokwavakaenda ndokwarara nhasi kuti zviya nhasi pano padare zviri kutotishamisawo changamire kuti vari kutaura nyaya yekuti vada kupunzwa. Isu tafamba kuno kwakawanda kuno kwanoita kutatu tichitotsanangurirwa dzimwe tsananguro dzinototibata pamwoyo zvekudai taida kuvapunza dai takavapunza vese vari vavira. Asi nokuda kwokuti isusu taishandisa mutemo tinoziva kuti kupunza munhu hakuna kunaka. Ngatishande negwara rese ana mukoma ngatichenese musha uchene. Imi ndimakakura kudhara ende mukutoreurura wani kuti makaenda kun'anga muchitora mushonga yedake ende maprofita ataura mushonga iyo ndiye akapanduka kuita zvinhu zviri kupedza vanhu. Kazvibviswe kazvibve tirarambe. Asi kushamisika nhasi vakutokwirira dare changamiro chiya kuno. Asi tinoda kuti musha uchene. Ndatenda changamiro ndomazandina musoro changamiro ina ndina hangu mashoko akawanda. Aiwa ndiri baba. Ini evidence chiunza ini hakuchangamira namashoko akawanda. Nyaya iripo pana namukoma wangu apa takafamba nawo
ende patangirwa kutaurwa namukoma kuti kwatikafamba ndezvegore idori. Takatombofamba futi kumashure last year tikatouya kuno kwaNyamaropa pasei pajasa. Takatirwa mikono muprofiti mukoma varamba dzinobata mushonga. Vakazobva ikoko vakabva kuita kufamba. Vakatadza kusumuka pamuprofiti yo profiti ndivati dzokai mureuro nambotireururai. Vakadzokera vakareva ndo first time ndanga kubvuma kuti ndakatora mushonga ndichishanda kumazowe 1970 achikurangira 1976 ichiri mukomana ndakapiwa mafuta andaizora vakuru vokutanga Newton ndakapiwa mafuta andaizora saka mafuta aya andaizora aya kabhodhi kai ndakazongokashanda ndopakapanzi ndipane dambudziko ndopaka kabhodhi keko ndakakasanduka right ipo pa nozuro unoyu muchirombo kunge mukomana akauya kuno kwachikusuma ichangamire kuti toda kufamba mukati medzinza paakauya kuno takafamba isu takaenda tofunga kuti mumbiri pokutanga takasvika ndobva wabvunziwa varuma mukoma wakataura kuti nini kun'anga ndakaenda ndichida kurapisa mwana ndaenda kurapisa mwana ndipo ndikabva mushonga ndomushonga chiti wandoziwa ndikatasi wandikabata right mukoma vamwe vacho futi ndivataura futi same statement rakafanana neripi neiroro ini ndakaenda kun'anga muchiri monge mwana airwara aidona ndasedza n'anga ndivaya bamba ndivayarapa mwana right mukoma avo ndivavazotaura futi muprofita aramba ifamba nditsananguro ndivataura futi kuti inini ndakatora mushonga welaki wokuti diona wasikana mushonga iwowo ndiwo chite mushonga wandikatora saka nomuprofita ndo mushonga waita se wasanduka urikuparadza munhu zvadaro takabva tasumuka ipapo ndokuuya futi kuno kwaNyamaropa kukaponda kuno mumwe muprofiti ndivatibatsira futi ndivataura semu kuna mukomana baba makabata mushonga welaki kai ivo vakuru wokutanga Newton ndivowatenda futi zvekare kuti zvechokwadi takabata chi mushonga ndisingazive ndichiti ndaiti welakire kuda nokuti ndiona wasikana handitika right takudzokera munzira ava mukoma anogaromba kwavo isu vamwe kwedu kwatiri kugara kunenge kwada kuti dzimba idzi dzigara kuti batanei takuparadza tikati ndai mukoma way forward yedu ndoipi tafamba tsananguro rofunga tadzinzwa zvekuti pachada here nidhi kuti tirambe tichifamba futi zvekare mukoma wakati zvekuti ticharamba tichifamba tinopinda makumbo mahara nyaya yedu taanayo taakuiziva nyaya iripo yapo ndeyekuti ini chiita ise chitsvagai vanobvisa zvinhu kana maona vanobvisa zvinhu mouya mundiudza kuti vanenge vati mari ini ndine murungu wangu wandiri kushandira anogona kundibatsira nemari toona kuti zvinhu zvedu zvingaite zvingabviswe here tikataiwa zvakanaka mukoma ndokuparadzana kwatikaita isu tichienda hatina kumira takabva tatanga kufamba tichitsvaga vanobatsira handitika tadzoka kwatikaenda tawana vanobatsira taakushuva kundosuma mukoma kuti mukoma tawanawo vanoita se vanoda kutibatsira tichiitira nyaya yemari yanga wataura iye kuti kana mawana mondiudza ndobvisa mari yemubatsiro chakatanga kuti netsa tichisvika pamba paya tine minamato yanga tapiwa kwatikambofamba kuyo kuye mhiko dzanga dzaitwa zanzi ende moita zvakati kusvika panyaradzo yemukomana yaitwa kuseri kwenyaradzo ndichazoda minamato yangu tikatanga kukashamadzika tichisvika chiona minamato iye yanga yaiswa iye apa sisina tibva tambopinda mumashoko edu kuti tisuma mukoma nyaya yedu mukoma vakatanga kutitaurira kuti ini handina chandotanga kutaura neni infact ini ndakatanga kusvika mba pavo vamwe vese vasita vasvika because ndikaenda ndine mudhudhudhu zvakanzi imi handina chandoda kutaura nemi handisi kuti pangu muungane pano sei matare enyu imi muchizoda kuti matare edu muchizoda kuti nevana vanenge varipo tikati aiwa takagara pasi takaronga tikati tofanira kufamba semhuri ndo mhuri yacho isu ana baba kuti tinzi mhuri tinenge tiine vana vedu saka vana ivo makwati hamusi kuwada mumatare isi takatanganawo matare hazvite musha zvikanzi haina handitoda zvekutaura zvekuti zvanga zvitogona watowafonera varega kusvika kuno kuwanhiwa nguva iyoyo vakomana vachibva vasvika ndisati ndavaudzawo kuti mukoma varamba kuti taure nyaya indakabva ndafonerwa ndichibuda panze pandikadzoka mumba ndakatosvika nyaya ita se yatanga kutaurwa but matangiro akaitwa kutaurwa mukoma avaitaura kuti inini ndafonerwa nachifi kuti muye kuno saka hatina chimwe chatichafanira kutaura kusvika taita se taenda kwachifi iyo nyaya yangu hombe pairi ndepekuti ava varuma zvavakagona kuenda kun'anga inotora mushonga welaki yaida kubatsira iwo ngavasatiramidze isu kuti tifambe kuenda kun'anga kana kumaprofiti kuti gone kusunungura mhuri kana tichiromba nhasi nekuti tosunungura mhuri
tida kuti tirombewo ipopo muri yasununguka ndatenda chakakuita mumwe matambudziko evana mai angu nekutaura kwaumakuru hamene nekababa kuti mhuri yochena sei Papa kwese kunga kwese asengurwaino vaviri nonguva mukanguva panguva yekuti vatamwe zvinhu kafambiro akachisina kujeka nokuti kubva pavauya kuti teze kufamba hapana kufambiwa musha kana approach yekusvika unoziva kuti vana vakasvika pokuti ivo handita basa neni handina basa neni kana kudokura pataurwa mazuva akanodzano okuti kana tikaramba tichafamba dzimwe nhambo ndogona kuzouraiwa paroti kunge ndichafamba novana vanhu zvisina kodzero utonga mvunza ivakuita handipa ndikupindura wakapindura zvazvinza chemwana mazvinzwa here ndiri kuzvii andikochenuhwa sei matinifamba nevana vamuchada asi matambudziko maazvo opera sei matambudziko ayo vana vajekesa hanzi hatina nguva yekuita mhizvo hatina nguva yekurowa munhu asi tiri kuti matambudziko apere ndau yamunayo shava nyaya pane baba anditi ndeyekuti kwatikafamba tichienda handitaidzozoenzwewo asi nhasi tinoti izvi zvatikafamba tichitekesa ngazvipere izvozvo mese amuchataura kana zvapera mese amuchataura basa rangu nderokutonga vanhu mazvinzi basa rangu nderekuenzanisa vanhu saka ndiri panapa namukagara so ndechitendera semuchitaura ndichinzwa kandi ndikatobuda panze usafunga kuti ndiye ndiri panze pfungwa dzangu dzinenge dziri panapa nonditi mabasa rekuenzanisa zvese zvamataura ndazvinzwa uye akaya netsamba ndikataura kuti hamusipova zvakanaka ndikafonera baboini uyu ndikamushedza ndikati tsamba yanyorwa naheadman but inini handisinyore tsamba wangu muromo wandikutaura ini iwe ndofamba novana asi ndo zvandikabudza ndikati hasudanurisi saka kwamauya kuno ndokukupedzesera hakuna kunodarika kupi pamuri apa kana uya anga achiroya handisi kumurambira ndaakudyei pakati penyu apa kusvika mapedza dambudziko asi hapana achafa nokuti mauya kudari mazvinzwa titese kana tichakupai mwedzi tichakupai 1 week bhosi apa ndizvezviso ndiri kubuda ndiri kuenda kumusangana ndikudzoka but zvaakuda ini chete muza zvandokuta ndoda kutsvaga ndokupai motikari yangu kwete iyi ndokupai rori motsvaga diesel 40 liters mufamba mumaprofita ndokupai mudare mangwana mufamba mumaprofita mopedza rori yangu free cheni chakutengera chete chi driver chikafu manzo kutengera driver chikafu rori yangu yenda kumanyuwania yoyo mufamba nayo mufamba asi munofamba ndadzoka pamuri hapana achafa tuwira tiri kuti ndikuenda musangano nhasi kutaura kwadi kuti uno ndiri musangano nhasi ndiri pana saka ndiri kuenda musangano nhasi ndofuna kudzoka Thursday naika saka munofana kundibata Wednesday manheru kana kuti Thursday ndadzoka ndokutaurira kuti same day munopedza kufamba azvinzwa same day munopedza kufamba makadai so munokwana kana mukatowedzerana rori yehombe munokwana vanyamangari nakagogo muri 2 wenyamutuka ndimafamba nevana manzwa ava ndoda munyori iwe inesi anenge ari kwachinyora manzwa achinyora asi vanhu ava munotagira chikafu ndimi
rori yangu mafuta kufamba mahara, driver mutakira chikafu, mupinda murodhi. Mufamba. Muchafamba, toda ngoti mungofamba kana pa 6 chete, mutsoka back vanonduza kuti murodhi upi. Kare. Andisi kuti ndikuda kuti ndakutaura. Pandakaberekwa inini. Ndakacherowa mushonga ndikaiswa chipande pamusoro. But now ndazoberekwa mwana wangu inini patava. Haana kiswa chipande pamusoro. Tuwira. Now mwana wangu haana kupfeka zvimaovhoro zvokudimbuka kana kuti sandaki mariposa asi ndakaipfeka. Mwana wangu nhasi wandinaye ari kupfeka mapamba. Unza point yangu. Kare vanhu vaibhilivha nokuti misha tinotsigira but vasingazoti tinopada mudziko. Right, uyu ari kutaura mwana wangu. Unozviziva here mise? Unozviziva ndi. Ndosaka ndanyaradza uyu. Sei ndamunyaradza uyu? Ndinoda kuti uite zvanokuita inini namai vako vasekuru vako. Usatore side. Unza zvanotaura. Uri mukwasha wangu. Iwe usatore side. Wanga usingafanira kukomenda nyaya iyi kana kutoidaira. Unofanira kuramba ukaita sei? Ukaita quiet. Hakuna munhu anorova munhu. Hakuna munhu anopunza munhu. Mambo kwaMushowani ndini wani. Ndini chete ndinosimba ndinotaura. Saka usakomende. Sacrifice kuti no ichikoke iponje vhiri rori yangu ndiri kukupai. Manzo. Muchaenda. Muchafamba, mopedza motsoka. Asi ndiri kuti zvimwe zvacho zvinosuvisa kudenga kuriko matambudziko ariko rufu runouya, but munhu anofanira kutorwa nenguva yani yaMwari. Ende tinofanira kuziva futi kuti tese tinofa, tinganoneke kuenda asi kufa tinoita sei? Tinofa. Uruzviza point yangu. Asi ndoti panguva ino ende imimi futi muri kufamba vacho mese, kana muchinamata Mwari munofanira kunyengetera chikonzero. Muroyi anoroya munhu haaroye mutumbi, anoroya pfungwa dzinofunga kuti nawu taurofamba zvakati ukaroyiwa iwe zvapera. Manzwa point yangu. Zvichireva kuti ukange waroyiwa pfungwa watova murufu. Manzwa zvandakuudzai panapa? Manyasonzwisisa zvandakutaura? Ndati ukange waroyiwa pfungwa wamuchi watova murufu, unenge usina basa. Because paunoenda nguva dzokuenda kudenga kunenge uchienda uchifara but unenge watova murufu kare. Saka ndofunga ndataura ndati inini. Hakuna kumbotsvaga nhamba dzangu dzese munadzo. Mukaona chinhu mukaudayira mafoni. Kazhinji kacho ndichida musangano unofunda madero. Asi ndiri kuti munofona makasununguka. Mazvinzwa? Pano patisina kujekesa.